madokachere mabuja akanaka dzauya dzanyasi zuva rechimakumi mairi ina mumwedzi uno wachikumi ipapa haha mandiwe CAB3 aiwa yaendesiwa iya zvapera pai woseneti wabva wanyatsakuita chaizvo chaizvo zvokutengesa kusvinu chaiko chaiko wakomana pakanyangariwa vaiyahwina nomavhoti 75 pachirungu wachiramba wachipikisa wangu wariwana basi kuno mubodzi aribe kuvhota pafungeika bato roCCC ringe rine maseneti anosvika 21 ipapo asi wana basi ndo wareka uvhota wachitsigira wamwe wese haiwa unobva wandoonana yawe kuti right pakanyangariwa wavhota wachiramba kwaindisese uzvidzai Solani Moyo Meliwe Puti naNonhlanhla Mlochwa aiwa right tati warekete nomazita kam nekuti ndo wega waita zvawo wegani uko norimwe site mapurisa akapakata pfuti chaidzo svinu agenda ikoku muzinda woCDF akati right tida kusungai muri pano kwai muri kufungira hurumende imimi kunorekai tigoona kuti zvichapera sei nokuti pakaita kunyangariwa chaiko ticharamba takaringa zvedu kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi ivo CDF vari kuramba vachiti izvezvi kureketa kuno referendamu paribe kutizai kwainoita kwairi kutouya basi referendamu vaigotibvunzai pamberi papa asi referendamu ndo chinhu chiri kuuya zvokutoti ipapo vanenge vakutotifunga kutoti wachiite zviyapo kare zvokuringa kuti referendamu yacho yaitiwa zvisvinu chere kana kuti hwii chedu kuramba takaringa mandiwe nekuti kunyangaritsa chaiko tekaitione hedu kwazvinenge zvichienda uko vamwe wagoti tendai biti ndiye mumwe wanhu vari kutsvakiwa vari kukona kupinziwa pakanyangara nokuti ari kunzi ari kusenza nana Chiwenga imi tekaitione zvedu kuti zvinoenda nokupi izvi pano nyaya chaipo wochidiki waZANU-PF wachitungamiwa naiyeka iye John Paradza hede mhandu iripo unotoona kutoti right mubato muya wanenge wari kutadza kuwirirana paye John Paradza agototi kwai motika yakapuwa Matinyarare yaisafanira kupuwa paMatinyarare nokutoti Matinyarare agoita basa rokutuka mutungamiri wenyika achishora maitiro abasa omutungamiri wenyika kuno ndiye munhu akapuwa motika inotyisa motika svinu tikati kam ko agototi tikaiboya takiitora nokutoti motika iyoyo imotika inofanira kunge ichipiwa vanhu vanotsigira mutungamiri wenyika hwii kuita zvaita Matinyarare pano nyaya chaipo rekai tirambe zvedu takaringa kuona kuti zvinopera sei apa kaboka kana Matinyarare kacho wakukuwana nomatope kureketa kuno simba chitando naye Matinyarare mai zuva nozuva vanenge vari kundokandirana kukuirana chaiko matope iwayo kuno paribe musvinu tinondoziva kuti ubato iroro paribe musvinu wese zvavo kubvira kuno kutanda kusvika kokupedzisira wabodziwo rekai tione kuti ichapera yakaita sei wanoreketa makwai vagoti kwai wiki nerichivhayo kureketa kuno mhandiwe kwai anomba inoshisa muSouth Africa mumu kuCape Town kunzvimbo inonzi Clifton wakomana kwai mari yomba iyoyo inosvika mamirioni 160 omari kwaSouth Africa 160 million rands pachirungu rekai wamwe wazoti kune kurarama koita upenyu rekai tione kuti zvinenge zvitekaira sei mhandiwe ticharinga zvedu pamberi papa hurumende iri kuti iyo tirikuda kuti tisimudze zvokudya zvinozokwana vanhu kwaino hurumende kuri kunzi kuchauya nzara svinu
nzara chaiyo chaiyo mumakore anoteera yaya, kunyanya mugore saka tikuda kuti gore rino tichengete matani zviuru 150. Gore rinouya kwaiti kuda pokare kuti tichengete mamwe matani mabodziwo pokare zviri kurimiwa zvogorosi nezvimwe zvakadaro muchando muno, toita poti pokare zviuru 150 matani atinenge takachengeta. Pabodzipo painenge matani zviuru 450, 450,000 tons pachirungu. Kwaizvi tida kutoiti tiite kunge zvakaita Josefa ari kuIjipita paye, kuchengeta chokudya munguva yemaguta kuitira kuti nzara painouya munhu wese anokona kuboya chokudya. Regai tione kuti vanozviita chiri, tikundofira kuti wazviita wakomana nokuti pakanyangaritsa. Mutumbi waiye mate madanda waisiwa kumusha kwache kugokwe. Regai tigoona apo achazobenhutsiwa kwaye achaikiwa musi wechishanu kumuzinda wavo ZANU-PF iwo Hoirosi Eka. Hurumende iri kunzi ko muchaita sei, muri kufungei nonyaya iri kuitika yekutoti elcam izvezvi kureketa kuno wapwere wari kudzingiwa kubva kuSouth Africa wari kuuya wachida nzvimbo dzechikoro. Kuno muri kufungei, muri kurongei, muri kuita sei kuti waboye nzvimbo? Paribe areketa kana chibodzi ipapo. Regai tione zvedu peno wachareketa, peno wachaita zvimwe. Chedu huringa basi tinenge tichindonyepana kana pano zvimwe zvazoburika. Kambani yeDaily Board yagoti isu tada kubva pamusika woZimbabwe Stock Exchange toenda kuVictoria Falls Exchange. Imi kwai kuZSE kwai kunenge kundori nomazigi, uko kuVictoria Falls kuno musvo womayusa. Regai tione ipapo kuti zvichaperera papi. Wakomana paribe anoda zigi raori. Regai tirione nyaya yacho. Kuhwange kwagadzirwa magetsi nyasi masana mapfumbamwe ano 927 megawatts pachirungu. Kariba ikaita mamirioni 520 megawatts pachirungu. Wakazvimira ega ni wakaita 40 kuti 41 megawatts pachirungu. Pabodzipo churu chibodzi nomazana 470 1488 megawatts pachirungu. Pakanyangara. Regai tione zvedu kwazvinoperera. Uku kwai izvezvi wachiwenga wagoti tauda kuti tiringe pokare kuona kuti zviri kutekedzwa sei, kupenengura nokuzuma nokuona nokunatsa kuringitsa kuti chii chiri kuitika panopuwa vanhu mabasa ehurumende aye. Wakomana regai tione kuti chokwadi cherei kana kuti wari kundoreketa hawo manyautsamkamwa. Toringa dziri kuitika pasi rese kureketa kuno wakomana woSAPS wagototsvaka makambani ana mahobho elcam. Dai muri medu muno watotora ana Fawcett nana Securico ndo wagotohwa iwawo. Wakaenda kwai waringana noBidvest, wakati Fidelity, wakati G4S, wakati tibatsirewo kuti tichengetedze wanhu norunyararo musi wochipiri chiri kuuya svondo riri kuuyari. Paneyo paina ana Nyamupini wachiita zvavari kuita. Regai tione zvedu kuti zvinenge zvipera sei, nokuti panenge pachaita kunyangaritsa. Tinoramba takaringa tichinyepana kuti zviri kuteerera sei. Mutungamiri wenyika yeAmerica ari kutungamira hari muSouth Africa. Wakomana agotoreketa kuti South Africa inoita zvinhu zvayo yega ni ngairikogoreketa kuti kwairi bedira yakarerekera nokuti izvezvi mutungamiri wenyika yeSouth Africa Paul Mashatile ariko kuChina. Mutedzeri wogurukota anoringana zvousahwira kuIran arimo muSouth Africa kureketa kuno. Saka wari kudini vanhu vese vandoti kochinga imimi mamutoita katomboka nyaya naiyo Irani yacho. Pokare izvezvi Trump akabva kuChina manje chaiyo unyoro huno
rekai tione kuti vachazviita sei. South Africa inofanira kureketa zvimwe zvainoreketa ipapa. Apa chikoro chofundo yepamusoro choUniversity of Free State kwaichida kuti izvezvizvi vanhu vese pachikoro ipapo wafundzisiwe nyaya chekuita nokubheja. Kubheja nomakasa nokaiko kandege, zvese izvozvo wada kuti kwai zvibatsire wabatsire vanhu kuti wazvifunde. Rekai tione kuti zvine chazvichaita chere. Uku kambani nyika yaiyo Muswati yagotoreketa ikati tiri kuzviziva kuti makati takamupa hongu kwai takamupa pasipoti tsvuku mhandiwe iyoyo kwai takamupa isusu nekutoti akativimbisa kuti achada kuwaka gwenya romagetsi ozuva romabhiriyoni 3. Vanhu vese wandoseka mhandiwe nekutoti tiri kuziva kaa kuti repedu pagwanda papa idihwi. Rekai tiseke zvedu tirambe takanyarara. Ipapa hurumende yomuSouth Africa kwairi kuita kuchinjana masoko nevanhu wakomana ivo ana jaginda ivavo. Pakaita kunyangariwa chaiko. Pariba ari kuziva kuti chii chaizvo chichaitika. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinoperera kupi, nekuti hurumende yari kuti aiwa paribe kana chibodzi chiri kuitika ipapo takatogadzirira chaiko. Makambani mana mahobhoyo aya ndo aita mari wanota mhandiwe kureketa kuno. Nyika yeEthiopia yagonzi iri kutora vanhu vayo kubva kuSaudi wanga wapinziwa mujeri nguva refu waakubenutsiwa. Rekai titende. Ipapa pokare nyaya yaEfremu Mashaba Shemustereki kwai ipapa ari kurwara nogomarara pokare ano chivere chorumungwe choTB. Wakomana pazvaita kubatana chaiko haaidi dai zvareka udando. Rekai tione kuti achapora chere mhuri yacho yakutokumbira kuti tibatsire ivo tiite zvimwe zvinobatsirika pakuti arapike. Rekai tione kuti zvinodini nekuti kwanyasi tagumira pano mabuja ndiri menyu mhandiwe onhau.